Ndanzwa Tensen ari kuti anga ine mapepa emombe dzaanga ainadzo. Mhosva yairoverwa chaive chii? Ini nangu zvemapepa handina kuaona, handina kuzvinzwa. Ndikutozvinzwira muno ari kuzvitaurira. Ini handakona hangu bepaba. Osaka mombe idzi dzanga dziripo dzadziri dzekwadhiki kwamunjoma. Vanhu vacho totozivana navo. Tangidza futi. Dzanziri dzekupi mombe idzi? Dzadziri dzekubhoera kwamunjoma. Iwe unogara kupiwa? Kuromsiri. Kuromsiri, oziya dzekubhoera. Enda udonjairira. Aidziziva ndigandiri yakataura. Iwe wati ndaidziziya wakuti aidziziya ndiga. Sotaure zinani basa urunzwa? Hongo. Enda udonyepa. Nekuti wakuda uripo udonyepa. Iwe taura chokwadi. Iwe mombe idzodzo dzanzisina anga inadzo, dzanzisina munhu. Ndandabva nadzo inini. Wandaida unorora. Unzo. Dzitone chinangwe kuti imwe chabhadhara mari yakati pamuchato, imwe chabhadhara moto, nditauro zvodonitaurira zvodi indodonyepa. Mombe idzodzo makunyepa kuti dzakaenda kwamujomi. Imi makagowana. Kwakuda kunyepa futi. Saka ufunga kuti yodai dzakadzokera kwamaiti ndaba ndaikuti ndoda mombe dzangu dzandaenda nadzo. Iwo pawakatanga kundirowa iwewe, wakanzi aba kupi munhu? Inini pandakatangira pamunda pasekuru mujuru ndakabvunza. Handimbodi kunyeba, ndakabvunza ndakati mombe dzabva kupi? Handiti iye akati ndabva nadzo bhowera. Ndokutaura kwawakaita Thompson. Ndabva nadzo bhowera. Ndomanzwira andakaita iye. Saka alright, abva nadzo kubhowera, ana ubva nadzo muvhini. Saka iwe waindirowa. Ndokutokanganisa kwacho kwatakatoita. Saka usade kunyepa, taura nini handidi munhu anonyepa. Ukada kutodaro ndauya ndine mufaro kudai tinopesana. Handitombodi izvozvo. Taura chokwadi. Unoziya here ndimambo? Ndinozviziva. Usanyepa, taura chokwadi. Chirongwa chekuripwa kwengozi Yamandi tabva nacho kure, asi chisingapere chinoshura. Iye zvinezvi muchikamu chanhasi toda kukuratidzaika kuripwa kwengozi. Uyezveka timu yasekuru Mukosanjera yodhumana netimu yepachipinga apa vachiratidzana kuti aiwaka chivanhu tochiziva ichi. Ndonauya tiinayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Farirai chirongwa chatiri kukupai, asi senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Pakutadza kwakaitwa papfuma yanga yakatarwa pachinzi pava $500 pamusoro. Pfuma yako ndiyo iyi. So ndakuti ndisvitse kune mhuri yekwenyu. Mambo ndinoda kuti waonewo. Mambo muchionawo buwa rese ndizvoka ndochiuya. Handichazivi kuti irusvikire kupi kune muzukuru here kuya. Muzukuru $500 yakataurwa naMandi ndiyo iyi. Handizvoba wotisvitsirawo kuna ana sekuru. Then ndichachiti wakomana wadzikise mombe dzedu. Zvimwe zvacho tinozotaura mombe dzichioneka dzichifamba. Right. Chikumbiro. Right. Ndinofunga kuti apo imimi mchisumana inini apo ndafamba. Ndanda kukumbirawo sekuru wanga wati wandigamushira. Sekuru chikumbiro chandanda kukumbira kunyika ino iyi pamwe chete nemi. Ndinokumbira uregerero pakutadzoka kwakaitwa nemwana nerudzi rwano ava yufa mutoko ava. Ndinokumbira uregerero kasingaperi.
chikumbiro changu chekuti mumbondisumirawo mumusha menyu muimba yenyu chiwanhu chenyu kuti mumbotitsunhure timbotambirawo mandi tada kumutambira pungwe handizvoba kusvikira kwati ngwe handizvo saka tichatidzorei tumaawa twedu bichana kuti titsunhure mandi akati inini ndikanga ndakuenda ndinodawo masvikiro dzimwongo zibi yangu wakaurayiwawo wandiperekedzewo wanhu waziva kuti kuuraya wanhu kwakadini kwakashata pasi neubhinya ngati chidai vekwachaka ana tete mwese naadzukuru tazona zvaitika pana dzukuru tore mari wese muhomwe tiende mberi nenyaya yedu sekutaura kwavanoita ine pafungwa yangu hapana chetinoramba hapana chetinoramba sei tiunono tototi impamba inonga yeitezwa kuite zvakanaka mpamba kudairwa kwayo saka imwimwe pfungwa yenyu hapana zvetinomboramba zvakanaka maningi izvozvo asi zvaapo manje inini pfungwa yangu inini ndaifunga kuti ngatichipedze nyaya idzi toite kutotamba payana kwakutoitengate kwakutozova masema tingatamba ere zvinezvi zvichakadarozvo ngombe dzeitungana ndafunga kuti kudetserana maita basa tine vakomana vada kutibatsira kodzikisa ikoko takuti ava vachiita kwawo handizvoba isisu kuno kutofana kumboti turu handizvoba okay pamwe vanogona nonoka kana ukasika nokuti vakomana vacho ndandiri kuona dzimwe dzazoita kutakurwa chaiko nemhasurudare waibva wadzikisa pamwe ndizova saka wadozogona uraya ameno ndasori ndanyanga dzachona edmene wanga wachida kumbotaura Alright, pamusoro iyi ya tiri kuzwa chirongwa chiri apa ende tinozvitambira hatisi kutambira kuti vanhu varambe vachiurayiwa asi tiri kutambira kugadzirisa dambudziko rese rinoitika hariperi ngekurwa kana kuti hariperi ngekuurayana rinopera ngunasirwa kuti zviro zvipere zvakanaka saka apa inini chandaona hangu ingatei kuti pange nditi siyanisirei mbichana ava ndazwa vachiti havana ukama neavo vakakanganisa voti zve havana ukama neavo vari kuuya unono saka pari nhasi hapana were weropa racho uripo ingakona kunge isiri imba yacho asi ari weropa racho rewakakanganisa ungadai akamirawo nemwi ipapo zvisaita sekuti imwimwi mwatotengwe kuti mugadzirise izvi kubeni vanhu vacho varipo veropa racho ungadai asipo wacho chaiye chaiye ungadai asipo asi woukama hwacho unomirawo pasaidhi pamusoro iyi maita basaidman ndinotenda zvikuru kwazvo ichokwadi nekuti pane dzimwe nyaya dzaunofanira kuzvitaurira nemuromo wani wawo kuitira mangwana varege kuzoti iwewe chiremba ndiwo wakatitaurira ndiwo unozviziva handizvoba yanga ichakwana nguva yacho asi sezvo matoiti de inini ndava ndagara ndiri muchikiwo inini bhora mberi bhevheni wani makomredi manyamo ndidaidziro wanu taakukumbira kuti wasvike tibve tawamisa apa handizvoba nguva rese rodini komanti ya pamusoro iyi pane imwe nhau anoda kukurukura zvakanaka pamusoro iyi right kune vanhu vakabata makamera kutora munhu vhidhiyo 1 wepanapa mawakumbira here inini wacho mandikumbira here handizivi pamwe pane vanogona kunge vachiwirirana nemhondi kunoku moswera mati inzwai zviri kutaurwa honai ndinokumbira kuti mundidhiritiro mavhidhiyo dzenyu tosiya vari kutora nhau vari varidzive kuti kana kukaita nyaya vanozvidayirira so dhilitai nhau dzedu idzi tawirirana here nemhaka yendadaro
Handirambi kutorwa ukandikumbira handizvo ndinotendera zvakanaka handizvo here muchatoona wamwe wanoti tambei wanonakidza handitika ndinotokubvumirai kuti aiwa munotanga makumbira towakumbira motitora henyu maini maita basa uyai mukadzi fambai right. Pamusoro isekuru, pamusoro headman. Vari kutaura vese ngatinyararei. Pamusoro iyi. Pane munhu wandoda kutenda pazuva rinonzi nhasi. Munhu iye ngapfuurire mberi nekunamata munhu anonzi Mutumwa Minerod. Ndiye munhu akatanga hondo iyi. Akataurira rudzi urwu kuti mirai kunamata endai munoripa. Ndiye muprofita wekutanga ndisingazoziva mumwe wadiki wacho. Munhu iyeye nyangwe anonamata neasinganamati ngatimurumbidzei ende ngapiwe nyasha apfuurire mberi pakuita basa rezvokwadi nyika ipone. Kana ndichiti ndiyo Mwari wekudenga ngandipowo simba ndisimuke. Aiwa pana zvandakuita ndikupowo simba remweya mutsvene mine tione kuti ndogone simba iri. Kana Johana Andrisi kana uri muprofiti ndipowo simba. Johana Andrisi. Hello my. Johana akatumwa uyu. Iwe kana uri muprofiti waMwari ndipowo simba. Johana akatumwa. Kana Ngozi chayana tokumbirawo simba. Johana Andrisi. Simba mani. Ndipewo simba. Johana netonga wapenyu wakafa. Kana madhimoni mokaika mani. Koniki mahava. Madhimoni gamuka. Operation glory to sky. Madhimoni gamuka simba masawa. Namcheno chungobude. Simba renyu ndakuda kunamata iko. Right. Kutori neaprofita kudzinza racho asi Ngozi here inongorowa je magetsi handizvo. Right. Pamusoro iyi muchidiki ndakupa vanhu ava nguva sekuru headman ndichada kuti ivo vachasarudza wani munhu anovapupurira. Maona vanhu ava vakamira kudai, pane madzimai, pane madzitete veukama varipo. Vanhu vamuri kuona vaninavo panapa ndidzo hama dzasukutwa, dzakasukutwa kuti muone mande akusvika pano. Varume vanhu vakaiswa mujeri avo, vanhu vakavharirwa avo vasina mhosva, vaine mhosva dzaingogadzirwa baba tatisiriyo. Hapana usina kusungwa, hapana usina kupinzwa muzvawakasangana nazvo zvakaringana. Haleluya. Ari kutaura akamira sababa muti de nekukumbira uregero pautadza kuripo. Wamwese ngatidzikei tifugame tone. Pamusoroi sabhuku headman nachief tiri kuti pamusoroi vose vanoremekedzwa ichitevera zvigaro zvenyu ndizvozvo sekutsika kwatakaita musha uno mazuva ekuwamba tauya nenhau Yamandi tichitsvaga musha mushure mekunge tasangana nematambudziko
kumusha kwedu. Tafamba mhepo yabuda yataura kuti ini ndinobve Chipinge, ndinoda mundikute munoona kumhatso kwangu. Saka takasvika musha uno, regai ndikutendei nekuti gamushira. Takasangana nematambudziko akati wandei, sekunzwa kwamaita chiremba wachitaura. Vanhu vakatosvika pakusungwa vachipinda mumatorongo, zvakatora mwaka kuti vanhu vevo vabude. Asi tinotenda kuti Mwari wakatitungamirira kuti tisvike pano muzuva ranhasi. Saka tiri kuti tinokumbira ruregerero ana amai nana baba pachiitiko chakaitika, zvisinei kuti iye nyakuita haazi kuzvigamushira, asi isu sehama dzake tiri kukumbira kuregererwa. Ndina mashoko akawanda, ndatenda. Asi ndane mubvunzo kaenda ndada kukubvunza ika imimi wari kuripa pinda yapa. Ina nina kwangu bai. Ndinoita kwese kwese. Ngondo zvidziwo zvedimeni kwese kwese. Imimi kuti muye kuzoripa kuno kumamanikidzwa here kuripa kana kuti mazvipira mega kuripa. Yes, tazvipira. Mazvipira? Tazvipira. Kwete kuti mombe ikazotiza ikadzokera pamatuta kuti wawe kuno kuwaka yakotipamba ng'ombe nekuti mukanga mungogona kuzotaura maningi. Mazvipira mega. Werudzi runorwa ndiwa kutsvaga iba kunyanga ndimwe mauya mega kotaura nawo yenyu yamakaita mwana wepano. Saka kana muri kutenda kuti makakanganisa ripai. Kuchechi makanzi endai munoita sei? Maakuripa ka? Ndinotenda nekunzwisisa kwenyu. Ndichatiwo kuna Mandi kana aita zvaachaita akutsuhurei imimi. Ndiri kurwadziwa kuti pakati penyu pane vamwe vakanga vaine mashopu vakavhara naMandi. Vamwe vakatengesa, vanhu ava vatambura vanhu vaMwari. Musatambe bakupinda mujeri uchimira nemunhu ane 10,000 iwewe uine 200. Wasikana ndakabvise unongoziziwo ndatopedza kutaura. Wakomana wakatengesa mubhedha, makitchen unit, kusvikira pagumbeza rekufuga. Taisafanira kuti zvinhu zviripwe takaringana sabhuku mambo sekuru. Sematangira vakaita vachiuya. Kune vanga vaitonzi arusimudza musoro gear number 4, number 2, number 5 ameno magiya atoti aifambiswa sei. Asi soko rangu rekupedzisira rinoti ani nani ari mukati menyika yeZimbabwe, ungawe muhofisi ungawe papi, usazodye chioko muhomwe chengozi. Chero department ripi neripi, ukadya chioko muhomwe padare rengozi, wafanana na nyakuuraya. Vatodya ropa ranyakuuraya. Paonde vhari yapa panowadopera kupinda muna pungwe yapa. Wari vanhu vane mabasa akanaka. Wakanyura wakaenda pana pungwe nenyawo yakupemba. Wamwe wakafa wakagara mumahofisi nenhau yakupemba. Saka tisazodaro, tinoyambirawo chero ari pano neani anonzwa ari kuhofisi kana kupi, kuti kana iri nyaya yengozi chimbotiwo dai ari wako mwana, unozvitambira sei? Ngaingopfudzwa yakadaro. Ndida kutenda kubatsirwa kwandida ndisvike pano. Ndida kutenda kwandabva. Vanhu vakazotinzwisisa. Takanga tadhiraivwa musango zvikanzi mombe ngadziende dzisina mapepa, basi dzatonzi confirm endai dzisina mapepa. Ndapindira ini chiremba ndakati kana come blue come red, inga ng'ombe yengozi kana yehumai ngaiwe nemapepa. Ndakafamba netsoka idzi kupinda mahofisi kutanga kupinda 1 wakandigamuchira vakandinzwa. Zvinova zvandibatsira munzira kuuya. Kunyangwe kuno kwatichadzisiya zvinowawo nyore futi kuti wadziisawo mumakadhi dzichirapika nekurapwa zvakanaka. Iyambiro kuruzhinji rweZimbabwe. Kana dai muri zoperekedzawo ng'ombe dzengozi musazonzi endesai dzisina mapepa nekuti ndedzengozi. Munenge muchinyudzwa. Wanodzisa semukadhi kunoku kwacho. Wari kuno wakaita mutemo dzinonzi ngadzidzokere nyanga dzizouye dzakadini dzakarongeka. Kana tikabatwa nevheti munzira dzaipiswa dzese ndo zvinotaura mutemo. Todzokera kuti pachi
taramba kufurira nekufurirana pazvinhu zvengozi ngazviitewo straight imimiwo straight akatadzawo tendawo nyaya dzake anoramba hako asi Mwari negehena isisu taakukumbira kuti unodzokera mune munhu akakutadzira kana ava vakusuka ava usachatombogume kumba kwaone wana wavo dhira nebere rako amen ndinotenda ndiwana eti mene vanoda kumbotaurawo nemi ndofunga zvinozipa ndodo kubongai kuti mungadai mwakatotema nawo pachenyu asi muri kutaura zvekuti ingozi kana kuti imhepo kana kuti ipfukwa yaitenderera mwemuri asi hamuzosvike pakubatiranawo matemo kutemana. Ndofunga mwakauya shuwa mukatambirwa ndiwe ana sadonho vamakataura navo. Ndofunga nemuromo yavo yakasvika kuna headman asi headman vanokharuka chiitiko chamwakaita ichi vanokharuka heiti kukharuka unono ndofunga munozviziva vambodo kumboedza kubata doctor headman vanokharuka asati ambozviona izvi zvekuti munhu unotorwa ozouraiwa ofishwa mumapako ozodini dzozoya dza ng'ombe techibara isusu tinobare vana kuti vararame teizoende kotenge ng'ombe haikona kuti ndio mabarire etingaita kana ndio maonere etingade kuita zvibaya zvedu zvekuti mwana atanga afa adini makakanganisa asi hatichakuiti ingatei kuti makashaisha ngekuti mwatenda kwai watenda achadini aachaurayiwi watenda unenge akuiswa padariro kuti areketwe naye saka pfungwa yamwaitayo tinoibonga asi ndofunga shoko randabhuya ngerekuti mambo vanovhunduka ndingapedza ndakadaro ndofunga pane zvamwambozwa kana kuti pane zvamwamboratidzwa mambo unovhunduka pane zvakaitika. Ndinochibondora baba ndinochibondora chete ndinochibondora baba ndinochibondora chete aiwa mungwadi kana takuruwa ikakaka magesi acho anenge kutanga kuita sei zvinenge mambo zvine zvakundibata zvinozotapukira kana paine vamwewo wakaita zvawakaita so wakaita zvawakaita alright sorry alright my comrade alright aiwa tine urombo mama nezvakaitika aiwa tinotenda aiwa ndinofara ini ndakazondobatsirawo sawira wangu uyu aitaura nyaya dzake dzaaitaura kuti ndandiri musikana wemuchendo mama wataurira alright aiwa it's okay tinotenda mama ndatofara ndakuona iwo ine akatondikumbirawo ambai unoone mama wangu aiwa zvinowanikwa ndo kutadza kwakaitwa mama tinokumbira zvegerero right wamakuona wani awa ishamwari dzauya kunoperekedza mandi ndizvo wamwe wanofungidzira kuti ndinoramba ndine masvikiro iyaya andini matona mandi tatoya tatomuperekedza tototi minus iyeyu dheti rake rikakwanawo rekumudzoserawo kumba kwake totomuperekedza toti minus kouya heya amweni handizvo unonzanisirako pamusoro ichangamire baba inoitwa ataurai mabvira soti ndakatorwa ndiri chipambo dumwa rirakire pabasa ndakatorwa naSimon Chimachero gura 1984 dumwa ndiri chipambo igamba rakatorwa rerakiri 1984 asi nhasi muti uya wakubuda uchitaura akatorerwa pabasa aitambira pei aka katatu murungu achiti anakukupaba zvichikonzerwa nei wakatorwa kupi Mozambique Mavira Story Changara Mozambique confirm gaga 1 2 pamusoro zvinoitwa magadu ndiri mushonga wakadzi mukataura muzonzwisisa itaiziva noitwa magadu ndinobva kutanda ndiko kumba kwangu asi ndakatorwa mushama muwamba ndakaita kudyiwa magadu muri kuona here svikiro iri chinonakidza chana ndechekuti mudzimu wamuri kuona uyu ndakaubuditsa ichi chikwambo chakatoripwa chikapedzerwa asi werudzi wakabva wati hatingachieri kunonzi kuramba tsvimbo yababa handi manzwa shona
werudzi wakati isati takubhadhara tapedza asi hatingakuendesi kumba kwakoba tichengete takugara newe tikabirwa ng'ombe tikadini tinotumani iwe ndakabuditsa mutumbi uyu achiri musikana izvozvizvi ane mwana aroorwawo ndakabuditsa ari grade 6 pakazozo mutumbi uyu apa pamusoroi baba pano pamusoroi vana mhaiwe pano pamusoroi buwara yekuzoti kutawa pano pamusoroi changamire navese mhai yakuzoti kutawa pano ine naitwa John Gotekote ndakaurayiwa ndiri mwana wechikoro ndandiri form 2 inini kumusha kwangu kunonzi kwaGotekoti asi izvozvo ndinogara kwaGutwa ndiko kwandakapondiwa tinokutenda John Gotekote form 2 kana uchizi kuno pamusoro itangamira nebuwa wese tiri pano ini ndinoitwa misheki chikoromo ndiri baba wemusha uyu ndi baba wemusha toti muridzi wemusha ofa handizoba akadya muti wekuti ndinofanira kumuka obva amuka bata pamurola bva rake akutonga musha wake zvese zviri kunetsa 1 2 3 4 5 kuti zvakanisa ini ndinonzi George ndiri chikwambo chekwanyangari ndakatorwa ndinyamhanga musha kwangu iMozambiki saka ndakapedza kuripwa asi ndiri kuchengeta musha wanyamhanga ndinoitwa Kerias Nyazvigo ndakaurayiwa nemukoma wangu kuda kuita nezvenzara kuti waite njera saka ndiwo akandibudisa baba wako kuti ndipinde musha mangu nditonge mhuri yangu zvakanaka mudhara hanzi pamusoro iyi nabuwalesika mubarye ine pano ndiri mwana wa Blasho ndidatoriwa natsvadza langu akabatwa namhondoro wakanga wachitiwa akasangana mukadzi wamunhangamo wachifakana muchombo wakabereka mwana ada kuyakambadza vhafa saka wadadzanitora dadzaita vana wairi wapare wairi watsikana pirigado saka baba wangu ndiye ndiyadadazani chosasa sandai kuyaperekewa bakumba kwa baba wangu watsvadzala na vhuvho kunhanga kwari kuti hanzi mukwadza wababa hatiende kuyamupereka pirigado
mutambo wamatamba kunyanga hatiuziwe handizvoba sisi tiri very good at copying tikangoona tobva takopa aiwa chipo chenyu Chipinge oye! Pane zvandaona munakadaura zvecompetition inoda tu musazova disturb kuitira kuti munhu abudise chidaudau chake saka mukati munhu ada kunyatsa kuperform pamusoro mukati munhu ada kunyatsa kuchuna kuti changamire vaone iwe bva waenda kumupiya kumberi kwake asi tati tinomaka zero ipai munhu mukana wake iwewe ukaona kuti ari kupinda ka tauriranai pagrupu kuti wari kuchallenja i2 ndo ngawapinde waratidza unyanzvi hwavo saka mukapinda muri 15 manje tinochipika pati hapana zero saka ipapa panofara inida kuti babaka vatitaurire baba ruchema nenguva ndizvoka but inini zvipo manje kutraditional kuka onei kuti mandi tagadzirisa netraditional dance handitika chiwanhu chedu chagara chiriko chirungu chakauya kuputsa chiwanhu asi tiri pamberi nechiwanhu chani chedu ndo chine upenyu hwedu handitika pamberi nechiwanhu chedu nekudya miti yedu iyi tsipuo munotiudza miti tichidya ndizvoka very good right doro riri kubuda imimi matamba imimi hana kuona musha tiruda vanhu 2 handitika wanaomberera ngavaomberere uku handitika ndida kuti munoona chii nyararai pane kambo kada kurovera anonzani mwana wenyu panapo mandi aripi alright po mandi alright kana pane zvari kuita po mandi ndida kuti imimi munosara kunokuka muzodzidze nekuziva ndizvoka mandi nhorondo yake hana kutaura pamberi penyu but mandi kusangana kwaakaita netsaona akasangana netsaona mukudanana nemunhu muri kuzwa here wadanana oti adhiya wangu arundidini arundida hayataurwa kugara nayo yenguva alright po ari kumbotaura namai wake alright nimida kuti mupise wanyama painted one kuti mutore kwa mutoko mwanasikana wese zikama ndizvoka kaitengo zikama
Tanyarara here tese. Right. Tinokoshesa nguva dzana ishe watitendera kuti timbosununguka mbijana. Regai tipinde kuma finals kwacho tinzoti awina ndiani. Ndizvoka. Right. Mambo apa ndimi maakutitaurira manga makagara pasi muchicheya motiudzawo kuti wini Chipinge here, wini Nyanga here, ini ndanyarara. Pamsoroi. Tofunga nguva yatambo kutamba apa patambe veChipinge apa ndakanasa kutarisa kwemene. Asi pazotambe vauya ava pazouye hari yauya panapa. Vauye hari yedoro nguva yazotambe ava veNyanga. Ndainga ndichivhure doro ndazotozvirashira nedoro. Ndikatarisira ndo ndazoti kutamba kunoda anogeza kutokuona zvoitwa ino yei. Timu inotamba asi manje ndoda kutaurirai manje. Ngekuti nhasi zvamwasvikira kunoku kuChipinge tine mitambo yetinayo. Asi sekuti mauya tisinawo kuigadzirira. Saka tiri kuti nhasi apa imwe mwatoya mwakaronga kuti toda kotamba zvakati. Isu hatina kuya takaronga. Asi nemahighlights amwaona iwayo. Mare iyi yandapuwa. Handizivi kuti ndingaite kuidini, ndaifunge zvokuti ndiibamure ngepakati. Nditi vekuChipinge half, vekuNyanga half. Vati hapo hapo. Yeshe vakona. Alright, timu ya kuChipinge yeye. Natamba mababa bali pari. Sununguka ya. Timu Nyanga. Nyanga oye. Timu Nyanga. Notenda. Hakuna. Ndinagogo anga atamba. Nyanga zazo anga akagara futi wa wina uwo. Kiswa. Mariwakana kawedwe. Mariwakana kawedwe. Mariwakana kawedwe. Kiswa. Oh, mariwakana kawedwe. Mariwakana kawedwe. Muriye pano yochienda kudanga ndizvoka. Nofunga kudanga hakuna kuzoendwa bandizo. Ndizo here. Muriye pano namambo nemasvikiro 1 2 3 soro you commanded boys rinobatsira musikana kudanga mumubatsira wanditika. Ndizvoka. Then pane Alright. Ndazizwa kuti munode dhokota Chiremba ndizvo. Mwaide kumbomuona. Muridziwe basa wacho. Mode kumuona. Ade kumuona simzema ngoto. Alright. Sikize nyuma huko. Zakwana. Tinotenda zvikuru. Alright, ndichambonokwidza tumaoko twacho kana kuti maoko maoko acho kuti mumbosangana naye panguva kaduku nyange zvazvo nguva yapera. Regai ndione kuti vari kuronga kudanga kwaitwa here pana mambo wasununguke. Tane shungu yekunyatsa kuti ada kutamba pungwe
kusvika nguva inoyi isu hatizorori mazwa here mukanzwa takuru akambokairi kuti hatirari isu hatirari tine takuru damba refu inorohwa 1 to 2 hours apararwi saka tatine shungu iyoyo but zvakangokonawo nekuda kwemotikari handii ndizvoka asi pashoma ipapa thank you very much baba wataura kuti titori nemitambo baba yatinoda mukazonzwa futi kuti mudunhu renyu ndauya nepurogiramu ngaitonge itoripo wanotamba zvo zvoruti haishi zvotozvidawo izvozvo da kutozvidzidzawo handizvo takaenda pasi uko tine zvatakadzidza zvokuti chi bereka mwana jeni takatodzidza bereka mwana jeni patatokopa takutoigona saka kuno kutaonawo imwe yekuti ndaipurakiti dzangu ndandega ndoigona tete saka thank you very much takuenda kudanga tikamboita zvekudanga toona kuti zvakamira sei handizvoba weukama pamberi wamwewo ngatisaite noise kudisturba uri kuita zvirango zvavo toda kutaura nekunzwanana tikapedza nguva tiita hohoho hatinzwi handei kune danga toto maiona here rumasimitia inedzidziso murondore upenyu mamuona here endru neshamba anedzidziso murondore upenyu maiona here rumasimitia inedzidziso murondore upenyu mamuona here endru neshamba anedzidziso murondore upenyu ambonetikoya weukama kana zvichinetsa nokuti mukauya kwacho muri kukonziza vanhu hatichazi kuti zvitaurika panapa pamusoro mombe iyo yanongedzerwa iri pakati apo mukono uyo netunyanga takadai muri Yamandi iripo hayo wabereki Yamandi balo mombe iri apa iri kwanziriyo yayo ita zvavaita chero kuti munongedza imi nangesi kuziva zvavakura iyo tsvukine muswe muchena vana sekuru vamandi vanzi mombe yenyu iyo iri apo iyo iyo sekuru mama wamandi yaenda papi mombe yacho ukumbira kuti mumake mombe iri pa ndoyo iri kuserukweyo mama wamandi iri kuya kunokuti kwanzi inini ndakafa ndiri musikana ndaidawo kuroorwa saka mombe yekuroorwa kwangu iyo iri apo iyo ano danga
handi dzasara dzese dziri kusara pano pamusha pano dzichava dzichingogara nevanhu vachange vari pano dzinosina kudanga. Taiuda kutekaira kuti murione kudzokera kumuzi. Ngozi iya amaiona iya aye musikana wayo pamutoko ndadibwera nayo kusvika kudzinza rayo pamusha payo ndipo pano waibva mumaredhiyo nemanyuzipepa kuchibvi Mandi hana kumba, Mandi hana wabereki wa Mandi ndichamira nawo pachena, hama dzake Mandi ndichamira nadzo pachena, nyika yese ichiona izive rini kuti Mandi ane kumba kwake, hama dzake dziripo, wamwe wake wariko. Saka pali zvino ndauda kuendekana naMandi ndichimupaira ndichimugurunura pakazara vanhu kuti Mandi aone kusara kuno, ndizvo tosarira mberi achirwa nemhuri yache Brigado. So ndakusangana nebuwa panze ndioendekane naye. Sabhuku wali pano? Yakwana nguwa manje kuti ndakuti Mandi mhepo yake isare kuno ndizvoka yoterana nevanhu vakamutadzira ndiri ndizvo here. Chechipiri ndechokuti ndoda kuti nyika izive kuti Mandi yanga nehama dzake. Vanhu vaingonzwa mumaredhiyo nomanyuzipepa kuti Mandi uchibvi hana pamusha manyepo sekutaurwa kwadzvaitwa muzvivhirivhiri, ndizvo ndoda kuti nyika izive kuti ndasvika paumba pani paMandi. Nyaya maiverenga mumanyuzipepa mumaradhiyo ndasvika chokwadi panyumba pacho. Saka ndauda kupendera dare raMandi nehama dzake. Mandi achibhaibhisana nehama dzake newabanzi hama neshamwari waitamba naMandi, tochiona kuparadzana murudo mune zvakanaka, ndizvo ndakukumbirawo mai waMandi wobwera apa, Sabhuku wobwera apa, Pambo aigara naMandi munyika yake apa, ndione kuendekana nemi nekuti nguva yakwana. Mandi bwera kuno shamwari. Munhu wese onyarara achiteerera kuno ndakurowa zvokupedzisira. Mondigadzirirawo mvura yangu yandichazopaidza Mandi nemushonga uya, ndizvo mumugomo mvura namutombo zvondorera kwenda madokatani. Pamusoroi dautanga naSabhuku waMandi anowa maigara Mandi nyika idziwe Sabhuku waMandi ngauya pato ndadoka zvangu ndimupindikira wamunoona awa ndiwo Sabhuku waMandi kunowa kwaibva Mandi. Wazhinji wachiona nyaya iyi munyika wainzi Mandi hana kumusha, Mandi wainzi hana hama, Mandi wainzi zvichitaurwa kwabvi manyepo hakuna mweya munhu wakadaro, ndizvo ichokwadi kuti Mandi mwana anga ari kumenyu. Tinotenda Sabhuku muri kuwanzwa rudaira wali pano apa. Tinotenda Sabhuku auya nedare raMandi kuti riripo rigadziriswe murudo nemunyasha, asi tine urombo hwekuti mwana wenyu akaparara nekuda kwemhando, asi banyasha chokwadi chatarwa nechabudawo pachena ndicho ichochi. Maita basa Sabhuku. Tinotenda ndakuenda mai waMandi nyakubara Mandi wamunoonawo ndo mai waMandi. Mandi nhasi ndo zuva rekuti ndakuendekana namai wako waitaura zvichinzi manyepo chinzi hauna musha hauna hama. Natsoaudzai pamhuri yeZimbabwe inoudza kuti mapfupa aripi, so vataurai vanatsozviziva zvakanaka. Wondoiti tichisangana nayo nenhau yakanetsa nofunga pasi rese inge iri nhau yemapfupa aMandi. Mapfupa aMandi tichirova matari, mapfupa atisingachakwanisi kuwana nokuti matsotsi aitizisa akaparadza umbowo hwanga huripo pamusoro pedare raMandi, zvimwe zvikanokandwa kumakungwa kure kuti pasave nechinofa chakaoneka pamusoro pedare raMandi. Wakaita izvi hatiwazivi, asi nekufamba kwenguva tichaona kuti wachauya pano wachizoti tatambura nekuda kwaMandi, chazowabvunzawo kuti ko maingepi, ko mwakadini, wachauya achizvipupurira chokwadi zvawakaita. Asi chandati ndiendekane naMandi
kuita kuti mani ndakutsitsa kumba kwako seshungu yawaichema handizvoba chionekana namai wako nhasi ndakuti ndidzime pana amai wako nyika yese ione ichiziva kuti amai wamandi ndiwowa amai wamandi mandi makagumisira kuonana naye rini semwana wenyu akapedzera kureketa naye 2013 ari pakuti ari kuchikanga akati ndakudzokere kuharare basa naye ngaone rimwe basa baba po 2040 handisi kuzobvira ndakazoona nazvenaye ndaitoti munhu uri kubasa uchazonditumirawo shuga ndozotongoona ngechiitiko choko asi ari kubasa kudaro mwana aipota achikutumira iwo achiuya kuti ndipfekawo tenisi ndaipuwa ndiye kubva pandakatozotamapo handina bhutsu ndopotopuwa zvengu chinomuna chakona ndo chasarazve chakabate dari rake aiwa tinotenda tine urombo nezvakaitika asi tangofarwa kuti mwana wenyu mamuona nofunga mamunetseka kuti kubva 2013 kusvikira izvozvizvi mama uchaziva kuti mwana wakaendepi China here Britain South Africa kana kupi ndo kusanganwa kwatakaitawo nemhepo yacho ichitaurira mukati merudzi urwu tisingaziva kuti chii chakaitika asi ndiyo nhau iripo asi totenda kuti mai wamandi tamuona pamba pamandi tapasvika ndipo pano pamuri kuona pane hama dzese idzika idzi dzamunoona kaidzi madzisabhuku hama neshamwari dzaperekedza mandi ndidzo dzika dzese pano panga pakazara zuva renhasi tichitamba mutambo wamandi wekuparadzana nemweya wamandi sabhuku tinotenda taakuda mambo wedunhu ramandi kana kuti ishe wakamirira nhau yamandi zvakanaka tinotenda uyai apa mambo tinotenda mambo ndimei mambo vemudunhu rino vanova vaichengeta mwana anonzi mandi mukati medunhu renyu angari mwana wenyu mukati medunhu renyu tine urombo nezvakaitika chanoda kuti ndingobvunza mubvunzo kuti ichokwadi here kuti mandi mwana wakakurira munzvimbo yenyu mumapurazi enyu ano aya mudunhu renyu rino iri ichokwadi here chamaizivawo mandi ari mukati menyika ino kubarwa kwake nokukura nokubva muno tazokwanisa kuenda kubasa ndakandinaye tine urombo nemasoko akaitika anofunga makazongoshamisikawo kuona mhuri yaku yautaura zita ramandi munomu pamusoro pezvo yairunzi zvakaitika asi neurombo headman mapupura chokwadi ruzhinji rwezimbabwe zvainzi mandi hazitikani kumba nevaipindura mumafoni nemawhatsapp zvikanzi hana kumusha mhanyepo mangozvionawo kuti akatungamira ega kuya kusvika pano akaya kusvika pana mai wake akaya kusvika pane hama dzake hapana werudzi urwu aiziva kuno kuchipinge kana kupi asi mweya wakatungamira wega chakandinakidza nezuro taakusimuka jongwe ranga rakatsidzirwa nhau yamandi rakatiza rega kuya mumota rikatungamira rega rikachema rega kuti taakuenda tichisvikazve pano taburuka tamirapo rakakukuridza futi kuti tasvika jongwe richitaura kuti tasvika panapo tinotenda ruzhinji rwezimbabwe ngatisare zvakanaka tokuta mukotsanjira pavo wapedza taakuendekana nebvuri ramandi mosara zvakanaka ndizvoka ndinochibhondora chete ndinochibhondora panyika ndochibhondora chete ndochibhondora chete ndochibhondora bondo bondo che bondo bondo ndochibondora ndochibondora chete bondo bondo ndochibondora ndochibondora chete bondo bondo ndochibondora zvakwana mashoko mamwe anorwadza sezvo tiri kurwa hondo yakadai soyi ndasangana nemasoko anotaura kuti kwatakabva uko tine mhuri dzimwe dzasara ikoko kune tsaona inenge yasanganika nayo ikoko kuri kunzi kunenge kune vaisirwa namapoison kwatabva uko asi kuri kurwiswa kwedare iri kuti risafambe zvakanaka ndokunzwa kwandaita asasa ndaziva zvizere mandi ndanzwa soko iroro masanganawo naro tinotenda asi zvisinei ndaakuchimhanya manje kuti ndinoone kwatabva kuti kwakamira sei ndinunure vasara nedzimwe nyika dzatiri kurwa nadzo muchidembo nemuchinyarari asi regai ndipfudze dare irori kuitira kuti dare racho rimire zvakadini zvakanaka inosanembudo chitaura tinzo mashoko ekupedzisira manje ndinoti mhuri yezimbabwe munhu aurayo kunge hukuba ukaona munhu ari kukarara zvengozi usati unopenga ukanditi tu wazviparira ukadya mari yangu nehweseri wazviparira asi ndinorekete ndichiti wese masawa wasina kundiripa hokoyo ndiri kudzoke mumhatso menyu kakota kandiripa masununguro kune avo wasina hawo ndozonzwa moti pamwe munozorekete muchiti pamwe n'anga yatadze basa haina kutadze basa but ndadzokere kunorwisa ndega mhuri yezimbabwe yoka masawa ndinokutenda henyu mauya neni hamuna zvamuchasangana nazvo
maite basa zvenyu kundisvitsa mumhatso mangu. Neunherera hwenyu ndiregerereyo pane zvandaita. Ndakusota nekune avo wanda kudya mari yeropa yausina kushanda. Neayo mahuri anongomukira kuvhurira makumbo. Usina kuziva kuti mari iri kubva nepi. Uchingoti aiwa kunyeperana munhu ane mari yake. Tinosangana ipapo. Zvakanaka. Inini chikumbiro changu kune wakakutadzira. Wanhu ngawagwine, ngakupengiwe. Aiwazve. Ngadzikwira miti motikari kana dziriyo. Akakutadzira iwo uruziwa kana paina akakutadzira. Sara musiretse ngariitike. Ehe. Takuparadzana. Ndiri kuziva zvandichataura. Katoni pamusoro pemutumbi. Chiwene katoni. Wa mwondo. Chakaira mukati medare. Kufamba mune zvakanaka. Takaira toni. Chisunungura mwana iye kubva nhasi. Zvichienda mberi. Zvinotarisana neakakutadzira. Zvinorwisana newakakutadzira. Zvinorwisana nawo. Kubva nhasi kuenda mberi. Dzokera kune wakatadza. Avo wakabata mweya wako. Zvawakaitwa pakutandara kwako. Ngazvioneke. Tichitandara. Ndipeiwo apa panokwana apa. Aiwa dishi chekudirisa. Tomuro ine mvura izvozvo. Mvura iyo. Chimwe chinhu chinobuda futi chinotoera paropa ironi kana redare rinosara asarire mweya mutsvene wamwari umwe mudzimu kana chii chinobuda pamusoro peropa iri handichadi ngasunungurwe asare mune zvakanaka hondo yose ngaechiperi achapfeterwa hari imwe nyika inopfeterwa pesa ndakuda kuti achigari pasi chioneka zvachose Suduga iwo kwenu. Mama. Up. Zoka masawa. Tushete ndwani. Ndochikumbirawo ngatisimudze mwana wedu Tony. Vana baba tuya kuno kuvangu vakusiza. Chero mimi madzimai acho uye. Siya vanhu Simudza Watagari. Right. Saka. Vaizo. Chende patiti.
Diana. Shikira. Diana. Diana munhu nemudzidzi. Antasoma pazuva. Pa. Antasoma nokera pa. Kuvanobvisa kombati. Fika yake. Tochona kwenyika. Nacho. Chisimuka tonoona. Chisimuka kuti. Chende munogeziswa mabvisa kombati Yamandi madzokera pana chop chop kwenyika. Bye bye. Sabhuku makadi zvenyu tiri kukumbirawo mutudzi wemashoko mashoma nechiitiko chaitika mukati memusha wenyu. Hapana mashoko atingataura. Mashoko atingataura ngokuti ine kuita muziwa ngemutongo wakaita pano. Asi mimi sasabhuku muri kuti uchinazvo. Tashanda zviri kumwazvo. Zvedu zvote asi asi kuzidai tashanda. Saka muri kutenda here nebasa raitwa mukati memusha uno? Aiwa, pakanaka. Okay, tinokumbirawo mutipo mashoko mashoma pane chiitiko chaitika mukati memusha wenyu. Mandi wakaberekerwa muno takatarisa kusvikira tamutama kwe5 years. Toda kuziya kuna mai acho kuti mwana wakaende pechiti ari kubasa asikatoziyiwo kuti iwo mwana wakadini. Saka takazoona ouya nevanhu akaurawa. Saka izvozvo zvinotipa kuti tirwadziwe yaamho ngemwana iye. Asi mimi musati mabvuma kuti zveshuwa akaurayiwa makazvitambirawo sei mimi? Takatoti ngauye ngatimutore tiende naye paabereki ake, then tozozwe zvaanotaura asvika. Iye azotaura nemazita ake eitaura naabereki, tese takazogonda ipapo kuti shuwa ndiye Yamandi. Asi ndinobvisa dare rangu rechipi. Mukunora munogara rino iyi. Hey. Mosito. Onda ndiri kunzwisa pamusoro poupenyu hwenyu musharuka. Munomira kwazvo munoshanda. Asi pane nhau dzemhosva dzinoramba dzakutaurwa pamusoro pedunhu rino. Chamunenge mabata kana kusapara chinodzoka chotaurwa mimi chakanaka nechakaipa muchitungamidzwa mukati medunhu rino. Pamwe pacho pamunoita chakanaka hachibuditsi chakadaro asi chinobuditswa raro akaipa. Ndaona paine matare edzimhosva, amwe anotaurwa pamusoro petsoka dzenyu, amwe amusina kuita asi odzokoiswa zita renyu mukati, amwe mamboponani paburi retsono. Zvakanangana neupenyu hwenyu. Asi tapiwa mhosva ndo dziri kugadzirwa pamusoro peupenyu. Kugadzirwa pamusoro pemunhu yandimzi. Asi ndo zvinondodza mukomana wangu. Tinofanira tobatsira dare remunyama riganule pamusoro peupenyu. Ndizvo. Hari mera tingere chituni. Ubatsira. Uri kajongwewo chaiko chaiko. Ndovimba mafadzwa nechirongwa nemaepisodes atakupai ekuripwa kwengozi. Tarisiro yedu ndiye kuti nhau isagumire ipapo. Takumbomirira mukoma B kuti tione kuti vanosvitsana kupi nengozi, nekuti mhepo yataura kuti aihoka imimi vekwamasawa ndinokunzwisisai penyu mapedza, asi ndine nhubu yangu. Naizvozvo toda kuona kuti zvinosvitsana kupi, kuti B achabvuma here kuti ndini ndakauraya kana kuti ndokupera kwenyaya. Aiwa, izvozvo tombozvisiyira pano. Endru Neshamba ndiro zita rangu. Tisingakanganwika kutenda Neshamba Junior anga akabata mushina, anga inawo sekuru tsoka. Ngatisagari mune zvimwe zvirongwa, asi musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media so that we take you all to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends.
Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Ah!